ini ndichiuya pano ndakarwara ndikakumbira vangore shambo ndakarwara ndikakumbira vangore shambo naDavid Shakwari ndikati aiwa ndienderayo kuvakwasha vangu inini zvandiri kuwa miri yangu yanafumira zvakanaka munondichemerawo kuti ane painapo andibatsirewo semunhu ari kurwara zveshuwa vangore shambo vakaenda vakatambirwa kanzi ndine mbudzi 5 vakauya mukomana akaipa mune atingakwanise nokuuza kuti chichi kuti ndakabuda musi wa 17 ndakadzoka musi wa 20 ndakadzoka musi wa 20 manero musi wa 21 mukwasha vashakwari taure chamuri kuda kumukwasha wenyu kana ari mukwasha kana ari ani muri kudei ndipandiri kuenda ikoko padaro iri mukwasha ndiri kuda fuma 1 2 auya nefuma yakauya naye muruoko rwangu ndopaakataura zvinyadzi kwandiri ndopatatadza kuwirirana ndikachiti izvi handingazvikwanisi kuti ndoti ndotaura naye ndichienda mberi kupi yataura saka muri kuti mukwasha matuma munyaya here ungu ndini ndakamutuma anosvika pane zvaanopiwa anopa akauya nemashoko asina kubata zvakanaka akatouya nemashoko akanaka iye mukwasha akauya pamba taakutaura kuti achiisa muzvinhu zvake mukati memari tichinotikirana kuti imari iyi ine zvinhu zviripo apa muri kuda kuburisa pfungwe kuti changa chiri chifomu chida kuchipa kuti ndichepakati paida mari yekuti tize kuti mari inoenda papi mukwasha akandidavira handiti mukwasha akandidzenga akandidavira akauya nembudzi dzake dzakauya ndikachiti mukwasha chichaja mari yako pambudzi totenderana mbudzi dziripo dzikuita mari topinza mudzigaba zvadzo tione kuti imari kana ndotika ubepa rani rake raainaro muzvikamo zvake zvemari yake saka dambudziko rava mukutaura here kana kuti mukuya kwezvinhu dambudziko rakazova pakuti mukwasha akazondituka tichitaura nyaya saka ida kundiziva kuti pari zvino muri kuda kubhadharwa kutukwa here kana muri kuti muri kuda kuti aroore ndauya nazvo sezvise zviri zviviri chakakonzera kuti andituke inini anga asina kundikanganisa mundibateerari pakagona mwana wemunhu pembedza paasina kugonawo kana asina kugona taura zvasina kugona pachichemo changu wakandidavira mukwasha wangu akangozoreswa pakuotuka nekuramba kuti ataure kuti towirirana kuti imari inditike dai akangotanga kutaura kuti tike ndaingotika chikwereti chake nekuti wagara ane list yainayo yandinotika nyaya yacho nanga yakarerwa chose yekupedzisira ndofunga vashakwari mubvunzo wamabvunzo wandewo kuti pari nhasi muri pachigaro chokuti makatukwa nomukwasha here kana kuti muri kuda fuma yenyu right ndofunga baba ndapindura ipapo ndikati fuma yangu ndiri kuida 1 mukwasha akandituka tauya mberi pedare kuti tipodzewe ndikwanise kufambawo nemukwasha wangu zvakanaka ndosaka tatika kana mati mimi ndakatukwa nemukwashaka moyananiswa nedare mochienderera mberi torega kutsvaka yekuti fuma asi kana mati ndimire pafuma ndiri kuda fuma yangu mukwasha pakundituka ndodii ndopandati fuma ndiri kuida kutuka wakandituka mukwasha wangu ndanochiona sekutoti nyaya iri izi pakuti chakakonzera kutukwa ifuma yavanga vadii yavanga vataura saka zvinongoita sekuti zvakatachana iyo statement iri pano iri kutaura zvokutukwa nefuma 1 time saka zvese zviripo zvavari kutaura rekatiti mukwasha handiti apa tapedza navo right mukwasha unonzi wangu wagona chose ndo mr anyway ndizvo zvakanditika anyway mamagona chose makaresponda kuroora kwenyu kwaatezvana asi makazongorasika pamuromo chete munoti kudii nenyaya iyi kutuka handina kutuka mambo wako hamuna kutuka saka tikabvisa makorokota kuti vanotsanangura zvamakatsanangura hatingazove nekunzvisa kuti makatuka ichokwadi vashakwari hatigoni kupa munhu mhosva yechinhu chatisingazivi saka tikati mutore gorokota rechikadzi nerechirume munotsanangura kuti vakatuka vachiti
pozoti pambo zvinoita here? Hazvina chakaipa. Mambo ndaida kuti nditi right tisati tamira izvi mawitness yenyu anowitnessa here kuti vakatuka? Tidaidzire munyaya tisati takubutisati daidzirai munyaya wacho. Shambo vatikasikire vashambo tine dzakawanda pana. Anouya vashambo uyai. Right, Mr. Shambo, ndichataura chokwadi pamberi paMwari nepamberi pedare ramambo nemamwe. Ndichataura chokwadi changu pamberi paMwari nepamberi pedare ramamwe. Tatenda vashambo. Mawitness mazhinji akavharirwa mujeri. Awitnessa zvisirizo. Handiti. Toda chokwadi. 2. Kutaura zvisirizo zvamapika kuti ndichataura chokwadi. Inotori mhoso pamberi pamambo. Tiudzai pamusoro pevarume ava. Ini ndakatumwa navachakwara kuita mukwasha wavo urugo. Vakandipa mwana wavo navo wekuinda naye. Akasvika mukwasha wavo uyu. Ndikamuudza zvandaudzwa navachakwara. Uyu akadaidza mukadzi wake vakanditaurira nawo. Akadzoka. Asi mumwe wangu mupana wangu anga asisipo. Amboenda pane vamwe vavo. Right. Uyu akauya akandiudza akati sekuru nyaya iripo ndeyekuti ndine zvifuwo zvandinazvo mbudzi idzo dziri mudanga umu. Ndikati orit chimbonimirira mupana wangu adzoka taambogara. Uyu akanonoka kudzoka mupana wangu wandari naye. Right, ndikati no ini ndiri kuda kuenda kukoti kutora mushonga. Chindiratidza ini mbudzi idzo. Kana azouya mufana wangu mozomudini mozomuratidza somwe ndingaendadziona ndatumwa wacho. Zvishuwa vakaenda takaenda kudanga. Manga mune madhambara matatu makuru nechikotora 1 neimwe mbudzi yacho yaimwisa yanga ine zvikuizi 2. Saka uyu mukomana unoti iye kwandiri izvi zvikuizi 2 izvi zvinoita mbudzi ibodzi dzose dzobva dzaita 5 reva kuti dzanga dzava 6 ipapo. Ndikatenderana nazvo ndikasumuka ndikaenda. Mukomana wangu akasara achisvika akaratidzwawo futi akauya achindiudza kuti handadziona mbudzi dziya. Ndikati wadziona dzakadii? Dzakanaka. Saka ndokubva kwanzi nababa ava vachakwari woenda unodzitora foto ndodziona sevanhu vanga vachigwara. Ndokuinda mukomana indandisisipo ndonotora foto. Aitatora foto ndokuya ndokuratidza baba wake. Saka aratidza baba wake ini neni hatina kuzokwanisa kubatana nekuti vakazoenda kumusanga uko vanga vadaidzwa kusandura uko. Saka vaenda kusandura uko. Right vashambo. Nyaya yaita kuti tikudaidzai kana kuti muite ze witness. Munhu akakutumai ari kuti shuwa Mukwasha akagashira chitemo changu handiti. Pane pavasina kuzonzwisana pamashoko. Mungazive mashoko avakatadza kunzwisana here? Avakatadza kunzwisana ndanoti ava vachakwari vakati ivo Mukwasha wavo. Iwe chaja mbudzi idzi kuti 1 mbudzi inoita mari. Ivo Mukwasha akati aiwa ina handingakwanisi kuchaja. Ini ndauya kuzobhadhara roora. Ndingaichaje sei mbudzi? Ndingadzichaje sei mbudzi? Ndopakatanga kukwesherana ipapo. Saka padero ndopavakaramba vachitaurirana naTevara neMukwasha. Yanga iri direct here ava kana kuti imimi takatava direct manje ipapo. Yanga ya direct. Mwagere pamwe izvitigira. Saka pane varara akatagwa rakaipa here ringaradze kuti ava harina kubatadzwana. Muinde munotaura uko. Pane varara akatagwa rakashata here rinoradza kuti Mukwasha akazvidza naTevara. Ini shoko randakanzwa nderekuti uyo Mukwasha wakanangana natsano wake achiti tsano handi muri munhu rume here muchazvisanganawo izvi zvamuri kundiita izvi
Ndoshoko rakanyanya kubata kuda vatezva. Apa angautaura nemunhu watoti tsano. Hapana zumwe. Ndo maziviro rangu. Vachakwari. Pane rimwe rinodarika here rekuti muchazosanganawo vachitaurirana nevana tsano vavo. Apa handimawa ndichiti haringade kuti ndiritaure mukati medare mazuva. Handingaverombe. Alright, tazunzvisa. Nekuti tanguri tataura kuti mavara asina kumira zvakanaka tinotaura kuti tatokumbira baba bangu. Ndofunga vachiyakwari mabvunziwa kuti ava vangadai vachizivawo here vakazvinzvawo here. Handimanzwa kuti ava vari kuti ini zvandoziva ndezvizvizvi ndone mama kubvunziwa nevava because iyi witness yenyu vabvunziwa zvakanaka witness kuti saka pangadai pane rimwe shoko here rakautaurwa ipapo ringatode kuti rinovhunzirwa kunzeko vakati haina handina zvandodi ndopamanzwa makubvunziwa mari kuti imwe muchitsanangura tikuitira nyaya yenyu munyazomuchisa. Nyaya ndikutaura ndeyekuti munhu wakanangiwa neshoko iroro mwana wangu yedeso ndiye akanangiwa ndiye aenda uko anangiwa neshoko iroro. Shoko iroro rakandibata. Alright. Iye Davison, sorry. Davison wacho shoko zvinoita kuti aritaure pano here kana kuti muti anotaurira mwana baba namai. Shoko racho rakatoipa. Alright, vatete. Alright. Bangu ide uko. Alright, mbomira. Alright. Kuti tisataure zvakawanda wanda. Tokumbira bango unomira apo. Vashakwari moenda munotaurira bango zvamakaudzwa nemwana. Todaidza witness yenyu ari mwana wenyu unotaura toona kuti anowirirana here mashoko. Endai henyu. Saka bango endai muno. Nyaya iripo handingaverema rekupomera Mukwasha wangu. Mukatora palist yake chigava chainacho nekudavira kwangaita handipomeri. Mukwasha wangu wakati pane bepa relist rainaro randoti kana achiunza zvinhu zvake ndinotika pasara chikweri tiposara. Bepa riya ndakawana ari pamwana wangu Davison kuti endai kuna baba anotika ndenzvadaro ndokuvhati kune mwana wangu Davison. Imitsano David chamakatakura Mubrugwa icho chinoda mwana umwe munhu tichasangana. Chamakatakura Mubrugwa chinoda mwana umwe munhu tichasangana. Panakataka kuti naye Mukwasha wakutuka David here kana kuti wakutuka ndo nyaya iripo. Zvanga zviri pachena kuti uhonzeri yakakonzera kuti aida mari ndiye aitukwa. Ini takati tichikumbira kuti Mukwasha wangu ndikurwara pane painapo ndibatsirike pakurwara. Handina wandakatomona kuti 84 cm zishuwa izvi zvikutotaura kudai kutomuka mai manje ndandirete. Ndonyaya yekuti chiri Mubrugwa icho chinoda vana vevamwe tisasangana. Watuka Tevara sei ini enda kudaidza chaja mari yako ndione makolama andinotika mumari yako. Andikangotori mbudzi zvinokodziti mbudzi dzaifanira kuti dzinge pazvigaba kuti kana ari maroro kana chiri chigaba chiripo une mari yainayo yemushango wemombe 3 asina kubhadhara wozotora kuti zvii zvichazara apa tione kuti achaje mari yake kai totika mupi perera mari yako chete zvangofanira kuti kana mbudzi dziripo 5 dzainzi 25 ongochaja tumwe twacho nditwakadai tiri kuyamo tine 3 days saka ndikataiwa chaja nditambire nditore nditika chete. Shoko randakasona ndekuti chiri Mubrugwa remwana wangu tichasangana kudala vana vevamwe vanhu kwete kuti munazo munohorora munoda iwe tichasangana mberi ichakunacho Mubrugwa watuka mwana yekanti watuka ini baba nditsano ndiyetezvara indotorisekuru zvavakatuka vachita kaningotanga kurondedzera nyaya yechimafambiro yake tinongotuka watuka tsano nini vantuka iti tsano kana musengu zvenyara
tsano zamakarotakura zodawo mwana womwe munhu ndati tsano mai mawazo to zamakatakuza mwana womwe munhu mutaura matumwa na mudhara shukura kusokana mudhara ko inini munga mutukire chi pata tsano inini andonyengera zanabasa na musati sasanganza kuti tisasangana tiri mukombe kwangu ndati mai tsano mai mati tisasangana nezvinga ndodi mutaura na baba muzotaura neni imi kamutaura na nyedzi chi waza nayo tsano ini andisina ndichandopoti yandombovhunduka ndati tsano spedzani na mudhara vari vakati zamakatakura muburugwa zvinotoda mwana womwamo ndizvavatangotorasati muchanga makatakura nguva iyo hatinenge tatakura ndatogara tsana zamatotakura ngatotora mwana womwamo tsana mukatotaura ndati tsano mai matongo ashokona mudhara nasi ndakutimwazaiwa tsano zamatotakurira mwana womwamo azibati inini nachandibovhunduka pamuri mose ana tsano chinenge chakuira nasisonyu chendisangana nini saka zvinongove zvimwe chete mashoko amakatanga kutaura pamuri kunzi makatoka aiti kudii muri natsano inini handina kutuka asi kuti ndakataura kuti tsano tarise moni masvika pastage kuti baba vanditaurire mashoko ekuti handikunyengereri uri kunakirwa nemwana wangu uchizvarisa mwana wangu apo haudi kuroora ndakatuma mukomana kuti auya atore mbudzi ukamunyima ndikati inini tsano pandakakunyima mbudzi ndepapi inini handina kunyima mbudzi inga muri murumewo inga wani muchatorowo vana sisi vevamwe zvamuri kundiita ichi musazvitiwawo ndomashoko andinoziva ivo tezvara venyu vari kuti tsano mune shoko ramakataura rekutoti zvamakatakura muburugwa zvinodawo vana vevamwe aiwa handina kutaura nchidaro matsanangura ndiri kuita kuti tsano ndingakubatsire nditi wedhiro tesuti akadisene bhati riboti pamati nini uri murumewo makashandisa kuda kuvanda bhati makatotuka ipapo uri murumewo munhu antori nechunhu chinova ndo chinhu chamaitotaura saka ndava chimwana chokutoti hama yangu kungozodzikisira kutuka zvishuwa nemashoko iwovyo kuna Tevara ndototi vabati zvakanaka handisi kuramba mambo kuti muri kuti ndakatuka sekutonga kwenyu asi inini ndokutsanangura matsanangure kuti aiwa katsano inini muri murume wakafanana neni muchadawo vana sisi vevamwe zvinongove zvongoreketa zvipiro zvimwe pakuti inini kuti nditaure mashoko iwayo ndakanga ndazina baba handikunyengereri uri kunakirwa nemwana wangu uchizvarisa mwana wangu kurorawo ndikasvika pakupesana nababa kuti ndaramba papi pandaramba kuroora kusvikira ndataura mashoko iwayo asi akataurika totongopedzisa kuti mashoko iwayo akataurika nokutoti kutaurwa akataurwa sekutsanangura kwandiri kuita kuti ini ndakati muri murume tsano muri murume nokuti murume haiti chinhu mukadzi anoita chinhu rume andi ndozvomaitaurira kuti chinotodawo mukadzi andozvozvaireva wakazoita serevenge uchitaura although vabereki vakataura vatasina kubata zvakanaka asi uri mwana wanga usingafanira kutaura izvozvo saka nemaonero atakaita nemaonero atiri kuita wakazvitaura asi waratidza kuti hazvina kubata zvakanaka pashoko rakataura wauri kutiwo rakataurwa nababa handiti saka zvina zvakanaka kuvhuma kuti ashuwa ndakavakanasira ndibaba and kwese kumusoro kuri kuvhuma wakabvisa zvawakwanisa kubvisa uchiratidza kuti uri kurespekta vatezva saka chakanaka upo wanenge wakakanganisa ngovhuma handiti and chinoita kuti chivanhu chedu tichichengetedze kureva kuti iwo mashoko amataura rakataurwa nababa rawanga wakupindura hatigoni kushambadzira pane vamwe anwa tikangoti taura nonza vanhu kuti hazvizvo kuti zvakanaka saka tiri kutokakanganisa saka mambo
Saka mambo ndofunga tabvunza nyaya yava yashakwari varuda fuma yavo kumukwasha wavo ende vari kuratidza kuti izo mukwasha akamborisponda pane zvavanga vataura asi vakapesana pamashoko andataura kwamuri anove ndivo atati vanonzwanana uko vari kudonha asi vaongorori vanovhunza uko vanoratidza kuti vakazotaura nekuda kuti vakaita zvokuposherana mashoko asi vari kuda fuma yavo chasina kubvunza regai nditisa ndakufaya pashakwari handipa fuma maya magusikana here pafuma yanga auya nayo iye mukwasha wangu pafuma apa painetsa ndepekuti achaje kuti mbudzi dzake imwe neimwe inoita mari ichiunganidza kuti imari imwe ndimi munochaja vashakwari kana ini ndingaita mukwasha wenyu mukanditi zotipe ng'ombe ini ndikabvisa kakadai imwe ndikumunotoreta kuti ng'ombe yako idiki mukwasha kuti $100 $200 saka imwe munotengesa chinhu chenyu kana kuti muri kuita kuti mwana wenyaro ndimi munofanira kutipa price handitika saka ipapo it's not a mistake yakaita kuti imwe maifanira kutaura imwe nedare renyu maifanira kumuti mbudzi dzako idzi neidzi dzapinda apa neapa tadziita mari yakati zvangofanira izvo so mukahwa dare richiti tipe mombe takufaindisa ukauya nekadiki tine mombe yatadzorera pano diki toti ai mombe hatigoni kuiprice ai handitika iwe uri kupiwa chinhu ndionoti aichi imari yakati saka it's not a mistake mukwasha kuti akati izvo handikwanisi because aigona kuti mbudzi ndiri kuiti $70 maizogusikana here saka aiwa ipapo makakundikana handiti ipapo makakundikana mukwasha angari right imwe makakundikana tisingarevi kumashoko asi paprice uyu ari 100% kuti angari right hana simba nekuti ari kubhadhara mhosva yake imwe aifanira kuti izo $20 kana 25 moti mukwasha mari yako yaita $100 handitika saka taisa apa handiti saka mai musingafanira kunopesana nekuda kwaizvozvo imwe ndimi maifanira kuchaja nedare renyu right taakuipa mambo imwe sezvo makakandirana mashoko nemukwasha mamuregerera here titaure dzimwe nedzekuizvi mamuregerera here mukwasha wenu akuandituka pakutuka saka muchataura kuna mambo kumwe kwese uku tinganoonesana pazifuzo handipa kuchaja harisi dambudziko alright kuchaja nongonochaja iri wati dambudziko ende hakusi kuti zviri kuuraya imba yemwana wangu inini chokundieresera ishoko chete rekundituka ndo rakandipa nyangwe taipopotedzana risina kutuka taidzama ritawirirana nokuti tiri muimba imwe chete right mambo vashakwari vari kuti mukwasha ndiwangu handisi kupusaimbe vana vangu taangopesana chekuti mukwasha akandipa chimiro chisina kunakawo pane mashoko akataura mashoko atataurapo ende vari kuti semukwasha tichapa maprice pane zvaakarese izvozvo kusvikira tawirirana saka taisiyira kwamuri mambo tinotenda chokutanga ndechekuti vashakwari list yemukwasha wenyu handiti anayo makamupa handiti kurati zvinhu zvese zvamakachaja hazvina kuchinja handitika uye iye ari kuratidza kuti kubhadhira vatezvara anoda handitika asi bundu guru rasarara pakuti akakutukai ndizvo bundu guru rasara pakuti akandituka ndizvo zvoka right kana akauya nechainacho handi ngative vanhu vanowira mukwana baba ndisipotera kuya kwamurika kuti ndiani anendigone kugara nenu handive munhu mukadzi pati kana iye ari mwana wangu wandikamudaidza ende mahwani tikutevedzana nhasi kuapiresheta kwake kudavira chichemo chake ndichirwara ndakakurumbidzana asi ndikukudi kurumbidza pati mazwi emashoko ndandibaya chete right mashoko amakataurira kumukwasha wenyu andimoza kuti mukwasha asisawira ane mashoko aataura kuti imi ndimi makamataura vatezvara muchitaura kwaari atisingakwanise kuti tingamataure pamberi pevanhu sekutaura kwataita asi makurukota aenda akanobudisa saidi iri kunyange nevanga varipo vanga vachitaura navo vazvinzwawo zvamakadi zvamakataura saka ukoko hakuna kuitwa dare asi mune mashoko amakataura anova kuti uyu akazoitawo revenge ari kuti mashoko iwo ndakamataura handitika
asi murayiro unongoti nyangwe baba vakakurova iwe hawakwanisi kuti uvadzorere nokuti unenge uri mwana ndizvoka. Saka imiwo sababa amufani kukutaura mashoko amakataura kumukwasha wenyu. Mashoko yenyu anoenda through munyaya kuti musatsveruka pamberi pemukwasha. Asi uyu nemwana manje mashoko aabvuma akataura pamberi paTevara imi muri kuti munodei palevel yezvaakataura. Ini ndakuda kuti muchienda pakuti akandituka atenda kuti ndakatuka asi akanga iri revenge. Inini mambo ndiri kuti iye mwana zvangofanira kuti mukatura mwana wenyu nyangwe ari mukuru mukamurova neshambo iye nyangwe achigona kukurovai haadi hakudzorereni kuti mwana. Saka iye ari kuti inewo ndakazozvitaura izvo because ivo vanga vataura mashoko anoti kwandiri kumabvuma kana kusamabvuma. Asi takuchenda mati pakuti iye akakutaurirai mashoko haabvuma kuti zvisho ndakamataura nechikonzi chokuti ivo vanga vataura mashoko anoti. Saka imi misababa vakatukwa nemwana muri kuti munodei mukwasha wenyu tisingatauri zvepfuma izvi because makazvinyoresa kaiklaimu yamuti uye akandituka. Ngadipe mombe yekundituka. Anditi mwana wenyu. Mwana wenyu anditi. Zvaari mwana wenyu anditika. Nyangwe baba kana mambo achitaura kuna atitauri kuabereki. Taura ino. Nyangwe mwana wenyu akaukanganisira yamutori demo mukatema. Anditi munotseketudza nyaya. Mugadzirisa nyaya yenyu. Kuda mauya nehama dzenyu munogona kumbobuda muonesana. Because kuti munhu akarasha muromo kunonzi kubata makuku anditika. Handifungi kuti munhu angabata makuku emombe. Kunonzi kubata makuku kwaari kuita. Saka handioni sekuti angabata makuku emombe semaonero andiri kuita wenini. Mwana wenyu akakanganisa. Izvo zvinongotaurwa zviri outside chi mapfuma yenyu yamuri kuda. Mungafunga pamwe kuti mungada kuonesana nevamwe venyu tozodzoka padare mukuita muchikasira hatigoni kutaura imwe because nasi zvakasiyana nemazuva ese. No, dzandingangopa baba ndipekuti imimi sababa vanoyananisa vana vavo handisi mukari wofuma steri. Handisi mukari wofuma ende ndiri munhu ari machuwa anoziva zvaari. Sababa imi ndauya pamberi pedare renyu nemhosva yaakaita mwana wangu mungamurove neshamhu yakadini nekuti imi muri baba vangu uyu muri baba vake kuti tuinini vanhu vaviri. Shamwari handiti mashoko awakaisa kuna baba wamatenda kune vanhu vanga vachikubvunza kamakurukota ichokwadi kuti wakazvitaura kana. Saka iwewe ndinoda kuti ubhadhare baba ava wakatuka handitika kwakunzi kubata makuku handitika iwo wabhadhara ako $100. Hatisi kutaura zvepfuma handitika list handiti unayo. Kopfuma yawo urufunga kuti unovabharira. Chero nasi. Okay. So fine yako kuna baba $100. Pfuma yavo wavimbisa kuti kutanga nhasi ndinokona kuvadi naye. Kuvapa ndi list unayo. Munyaya aripo mugadzirirana. Ndo zvatotarisira izvo. Hatitarisiri kuti vanhu vakawanisana muuye kuzobhadharisana pfuma dzenyu kwamambo. Kana kuti pasabu. Zvino zvakuita sekuti hamuchawirirana. Isitenge ichida kuti vanhu mugare muchidi naye muchiwirirana. Iwo kuti uwiranewo futi navaTevara inda unogadzisa $100 yacho iyoyo vasunungure mwoyo wavo handitika. Imiwo Tevara hamutauri masoko echisawira kumukwasha mukaita saizvozvo sematauriro aiitawo zvinenge zvakashata. Saka izvozvo zvinotaurwa bedzi nemunyai kuti ndai munondionesera munhu kana sawira kutuma sawira kuti ndai mondionesera munhu pamashoko anoti nani sawira vanenge vangotaura sekuti ndo vari kutaura asi imi vamutauri direct kumukwasha. Saka ndoona sekuti apa nyaya yedu tawirirana kuti mukwasha ati izvozvo kutanga nhasi ndovapa pfuma yavo zvavavimbisa mudando zvavafanirwa kuita handiti. Chiuya musaenderana apa. Ndine $5 yangu mama. Makorokota mire tikashire mari. Ndiye chi $5. $5 ndiye kutaura mararamiro anotokutana Tevara.
Zvatinoita ndezvekuti kana iri case inenge ine case number ndo yatinotaura nditika. Asi sezvo waisa hako muromo wako kuti utaure, tanga wasaina nyaya dzako tozotaura, iyo inenge yava cautioning chete. Uya nekuku navatezvera muye musainirana kuti muchapiwa $100 yefine. Then iwo woziva kuti pane nyaya yemari yedare $75.